Magadi. Yeah, Magadi. Zili say. Anyways, there's something that I just want to say, It's my comment is awandisa. One wangu ku Zimbabwe Kutaura Zvisina Basa. I just want to say this once and for all, you know what I mean? Because unoziva chokwadi ndechekuti inini ndiri munhu ende manyebo akaramba achidzokererwa chopedza chachokwadi. You understand? You need to have emotions and my feelings. I know kuti vanhu vazhinji vaifarira Kuda and he was one of your favorite characters. And there's no way I can fight that. You know what I mean? But nyaya yangu ndeyekuti kana vanhu vakuramba vachitaura kuma-comments kuti ndindakauraya Kuda, that's not right. Inini anauraya munhu. Everybody knows behavior yaKuda. They know kuti aita say whether it's musombodia or his medical issues, I don't know. I'm not a medical doctor anotaura kuti munhu akaurayiwa naningi kana kuti akafa nei. Kuda haana kuitwa postmortem yekuti vanhu vakagara pasi vakati Kuda afa nezvakati. Kuda angotadza kungofemawo ari mota, and that was it. And inini I tried my best to do whatever I have to do, but zvakarambawo. I wasn't the only one who tried my best. Everybody tried their best kuti tione kuti Kuda aendeswa kuhospital. Like I said, pazvakaitika pamba pasina kana munhu ane mari. And this thing yongoramba vanhu vachingotaura vachikomenta kuti toda mariro akuda and what not, mad Minox, uri kuitira zvinhu zvako ma-views and what not. No. If dai ndichida kuitira zvinhu ma-views, ndotora zvinhu zvine controversy kuZimbabwe. I can do that. But inini ndiri kucapture storyline yekumaraini kwedu yomubhari. Mbari yakakurisa. Hausada kumbonoona ndiri kumahosteri kana maflats kana majubeki ndichita video. It's only like 1, 2, 3 streets dzandoita video. Once in a while pandongobudawo nchienda kumaraini kwevamwe vanhu ndokwandoita video. Sometimes inenge iri marino and what not. But it's very disappointing nema-comments. I don't have to really block and delete and ban people for their comments because vamwe vacho havazivi. I don't want to do that anymore because like I'm already a public figure. Everything is in the public. So munhu akakomenta inini zvakandirwadza ndokecha ma-feelings. You know what I mean? Saka before Kuda kune vanhu vakawanda vanga varipo paGhetto Cronking vakafa. Hobo, Dadza, Dadza D, Mad Malvin, Boris, vanhu vakawanda vamwe vacho handichatomboziva kuti ndianani who made Ghetto Cronking. Why is it? But Ghetto Cronking haisi munhu wani. Ghetto Cronking ichannel yevanhu vakawanda. Although I'm the main person anoita kuti zviite, anoita kuti zvifambe, I created it. It's not my first channel. I started Mad Minox Silverstone.
Then I changed it to Ghetto Gladiator and I deleted it. Then Ghetto Crown King. Kune vamwe vanhu vakauya vachiona zvaatopo. You understand? It's a journey yatakatobva kure, and we didn't have a lot of people vachifollow Ghetto Crown King and this and that. You get me? Tete muri say Tinashe, Tinashe. Yeah man, zviri sei. Isusu kana chita zvinhu zvedu tofanira kuita takasununguka. But kana makundisa pressure, stop pressure me man. Allow me. You know? Nonzwa mumwe munhu achikomenta, Minox uri kuisa mavidhio akuda kutsvaga maviews chichi. Saka uda kuti mavidhios acho ndaite sei? Ndarase, ndadelete. You don't want to see videos dzakaitwa nakuda asati ashaya. Our videos are not in real time. We're not ZBC. Atisi radio broadcasting, inoita kuti zvinhu news dzabuda kuseni. Maskati manheru dzaatopa pa-TV. No. We don't do things in real time. Kana tiri kuZimbabwe ndatofambirawo zvimwe zvinhu zvemavidhio zvinotozoya later. Saka ndinchikocollecta mavidhios ese akuda ndemuna January. Facebook mavidhios are slow. YouTube they almost like a little bit faster. I have more than maybe 20 more videos to come before I put the funeral. Saka, how do you feel kuti there is a funeral? Mozoona after funeral yacho yakuda. Wakuona kuda wacho akubuda futi pavidhio. Azvibudeka. You understand? Matange tapedza mavidhios ese akuda. Mozoona funeral yacho kawantu vatangofara that chapter. Toziziva kuti akuda ranga riri gamba redu ende anga ari munhu wedu ende mamufarira. That's all. Inga kana mamovie chaimo, Fast and Furious, that actor akafa and the movie yakazobuda kana after 2 years movie yakazobuda. You understand? Patina, zvinonetsa kusateerera vanhu because vamwe vacho vamwe vacho vakutoda kutotsika panopisa. Because before ndaimbozvisekerera ndiri kuZimbabwe inzi Minox paunouya kuno kuZimbabwe panofa munhu, paunodzokera kuCanada panofa munhu. Right. Ndakaenda kuZimbabwe. Yes, people die. Handisi ndakabata mweya wevanhu vanofa ini. Handisi ndakabata mweya wavo. Wazinzwa? Ndauya kuCanada manje, how many people have died in Bari? Wakaenda pambare notice board unoona kuti how many people have died since I came to Canada. Hardly a week I'm here. 4 or 5 people have already died. Right. Rufa harina member, kana wakamboinzwa song iyo rufa harina member, munhu anongofa sha. Unga zvakataurwa nshiri inozongofa wani. Ini njeje ndogona kuenda kuZimbabwe ndofa. Kusvika kuZimbabwe. Waisiya. Ndiri paholiday yangu ipapo kuti unzwanza Ahmad Minox akatoita zvakati, akarohwa akafa chichichi. Ahmad Minox akaita accident akatoita chi. Vangani vanhu vamunoziya akaenda kuZimbabwe. Unzwanza munhu akaita accident akatofa. Kana kuti munhu akaenda kuZimbabwe kumariro akafa. Saka ndini ndakauraya futi. Aiwa musadaro. Musadaro. Handiti. Gargai shelter zviri sei still wagwani. You know what I mean? Zvinhu zvinongoita kuti morari wedu usanyanyofaya waisiya. Isu kana tichita mavidhio edu aya kai. Tinodangovaraidza vanhu tichizvivaraidza. Ini ndida kuzvivaraidzawo ndiri kuno kune ndida kuonawo mavidhios yawo. Tinoona kuti when I went to Zimbabwe
ndakataura naningi ndakuonawo TV yekuno kwainakidze sha unenge uchingonzwa zvegaza Israel zvineinini izvozvo. I would rather see my fellow friends, hama dzangu, history, you understand? You can never repeat that. Zvafanana mariro chaya repeatwe. Munhu akatofafa. Munogona kuti dai takazodayo hazvibude jamani, hazvibude kana. Aiziya, hazvibude. Tendai muruise kuYouTube uriseiko Melusi wayase King. You understand? Takaita zvinhu zvakawanda muningi mune kuonesa vanhu kuti mbari yakaita sei. At least give me my flowers in that. I created that character anonzi Kuda. I created all of those characters. But manje mauda kuita kunge makutondirwisa vamwe venyu kuita kunge ndakatadza inini kuinza Kuda pavidhio. Aiwa musadaro. I paid my homage kuita make sure kuti Kuda aendeswa kumusha. Did all the logistics kuita kuti Kuda anyatsovigwa zvine respect achiendeswa kuzakajerera. You understand? Takaenda ikoko takanyatsoona ningi ma-elders vanhu vese akafara akati yes taifunga kuti Kuda ari kugara musango but muriko Kuda anga ane shamwari tanga tisikazvizive. Takanonzwa zvatakafanira kunonzwa but kuti ndikutaurirei hazviite because time yake hasati yakwana. You understand? Let's have patience. But nyaya yekutsvaga uroyi pasina uroyi apa hapana. You understand? Yes, Sean. Yeah, yes, Clinton played a bigger role than me. Because Clinton was the one on the ground by time of COVID-19. Dopaka create with that big character of Kuda. And most of those people. You understand? Ghetto Crown King ainambotanga maimanje yakatanga kudhara. Ndofunga tada kutosvika kana 15 years now. Tichichimhanya. There's a lot of people vanhu vakatikopera vachidayo tichinzi tiri mapenzi isusu vanhu vekughetto unoswera vakagara padombo vachasina zvekuita. Tichitukwa. You understand? Mazuva ano vanhu vese vakutongoti vakutoendawo kudzimba dzavo vachitoitawo zvinhu zvatinoita. Sekuti tasu vanozvigona here yaiwa usadaro. Take sure taura hako kufa inguva yaMwari shamwari. Because vashoma vanhu vasika understand that part. Star ndeipo wangu long time. Chakubata mangwana. Nashodambobuda waiziya. But let's just focus, on this thing. Munhu akafa aisimhosva yake. Hanzi afa anaka. Even ari wrong. Whether it's a car accident or munhu angachinwa mbatutu kana kuti munhu afa nemadrugs. Hanzi afa anaka. Wasinzwisisa. Hatifaniri nokuita zvekuda kutsomana kuti hey munhu azofa nechichichi. Hey, relax. Hamudaro vanhu. One munhu anofa nekupomedzerwa munhu anenge arohwa kana kuti anenge apfurwa nepfuti. Ndiye anenge aurayiwa nemunhu. Wasinzwisisa. Wakaputa mbanje wakafa. Wakarwa madrugs wakafa. Wakapurwa musombo wakafa. Una kuurayiwa nemunhu. Wazviuraya. You understand?
but wakanzwa wapfurwa nemoto wemupurisa waurayiwa. But zvinhu zviri pachena zvakadaiwo, so everybody knows lifestyle yevanhu vatinogara nawo. Inini wacho handombogara lifestyle inonakidza yekuti ndikazvitaura kuti ndogona ngomuka ndakafa because life yangu yandogara ainakidza inotomunwisa mvura because nechingonakidzwa chete every time. Ndoziva kana wakanyanya nakidzwa futi unogona kungofa. Vanhu hamuzviziva music chaiyo inouraya, unoziva. Wanyanya nakidzwa wanyanya tamba stereki zvichitsaka kana kumba unotadza kuenda. Vangani vanhu vakaenda kundano vakatadza kudzokera kudzimba. Angotaura zvisikaite chete bva utonzwa kunzi ko ninga akazongofa. Devson zvise Francis Erami shamwari afa azorora. Let's not pressure ourselves kutaura zvinhu zvina nebasa rese because I just want to do this and this is my last time kutaura nyaya iyi. Because it's like vamwe they don't understand. Kuti wakanditi Ndini ndakauraya Kuda ndika. Right. Ndozvawataura. Inini how am I supposed to feel? Zvasiyana nekuti uri kuona video iri kuimbwa chinzi ichi kunongedzerwa Minox kunzi Minox ndiwe wakauraya hazvina mhosva pahukama. You understand? Zvasiyana. Song yepamariro munhu anogona kuya pamberi pako achitokuimbira achitokunongedzera achiti Minox ndiwe wakauraya hazvina mhosva pahukama. Song. But after mariro munhu akazouya in person now kana kuda kuramba uchitaura zvinhu zvisina nebasa rese personal. Kunzwa masasi pamariro asiriwo masasi atinotaura after mariro. You understand? Pane masongo panoimbwa pamariro so ekuti kana hama dzemuofishoka dzinogona kumbogaya kuti akomana kweyaipi kweyakuimbwa nematsaga. Even takaimba iyo ndimi makauraya kunikuza akajerera. It's obvious somebody akatofila kuti kuva nekuharare vakuita sei panapa. Vakuti tisi takauraya pamwe havazizivi kuti isong inoimbwa pamariro. You understand? Pane masongo anoimbwa pamariro zvokuti wakanaimba kusiriko kamunobva muchimhanya. Especially masongo anoimbwa kuharare kana nambari haifiridzi mupakosi ikoko. Masongo akaita kuti zimuroi zimbuya repakona zimuroi. Saka vese ana mbuya anogara pamakona pemastreets varoi aiwa zvisirizvo isong ishai pamariro. Let's just focus and just make life, you know what I mean? And just make Kuda rest in peace. Let's enjoy the little bit of videos. Arikuya takamirira mariro because even mariro achanonoka because my videos I didn't know that I had too much videos. My videos are kusvika kana 2025. Anakuda mukati momo. Saka what am I supposed to do with them? Ndongwarasa zvangu. Imukuda kuti ndite sei nemavideos yavo. Akatora mavideos ka ndoita sei nemavideos yavo kana ndaisa funeral. Ndorasa. Ndodelete nemavideos yavo kana kuti mukuda kwaona mavideos kuti what was Kuda going through before he passed away. Inyaya dzipi dzaitaura, inyaya dzipi dzaitaurwa vanhu vapi vaiswera nawo. You understand? Vanhu vakawanda Julie because uona kana vanhu vachitaura ka unongoziva ka mumageto ka zvakataurwa ndiri kuZimbabwe after Kuda during Kuda nhingi
paakaendeswa Kuda kuhospital zvakataurwa, and after the funeral zvakataurwa, but now zvakuma comments Facebook, YouTube and whatnot. Handitika Muffin ndeipi chamwenda kune snow dautobuda panze ndozomboita kanguka live futi kenhingi ke snow ndamwenda kumashops sha apa kuri kunaya snow zvakaipa. Hey, pakaipa chandakambodzokerawo chii futi dai ndakadzoka muna April pamwe ndiri right. But muri kuona nyaya yandiri kutaura kai iri serious. Please take note kuti munhu chaiyo unogona kuenda une vacation, kuvhakation chaiyo kuzvifambira unonofa iko kuvhakation. Nikana ndienda kuZimbabwe ndienda kuvhakation ndiri paholiday because Canada is my home. Zimbabwe is my birthplace. You get me? Vanhu vazhinji havazvi understand. Unity zvinhu zvinonetsa Germany dai kunzi zvinhu zvati hazvisi kumira manje. Because do remember one munhu akakomenta haashaya chimwe chidhuna mutuna chinomuteera chichikomentawo kuseri kwake chichitsigira zvinzina nebasa rese. Ndiri kutozvitamburira zvangu ndiri Babylon zvangu, mumwe munhu otaura zina nebasa rese mudaro ino. Dzidzai kuita zvinhu zvine musoro. Unoti ungona vakanditsoma hazvibude. Kuda is our legend. Mantari zviri sei, kuri sei kwaikoko. You know what I mean? Let's just agree to disagree that Kuda was one of our people and Kuda is a legend, Kuda is a star. Let's remember him as such. Kuti blazo yainakidza waifadza vanhu, and hatisida kuita zvinhu zvekuti even takawinza mariro acho mumakangano aiwa munofanira kuenda muchitaurawo muchiti apa even akadhakwa akataurawo mapoints. You understand? Because munhu wese ane mapoints ake. A lot of people learn a lot of things from us. Vamwe vacho havataure zvavo. Ini ndoziva kuti vanhu vakawanda vakadzidza zvinhu zvakawanda kwandiri. If you come to me and say, madman, dai pamba pasinawo ndisina kudayo, dai pamba pasinawo ndisina kudayo. You understand? Charles hapana asina kurwadziwa nekufa kwaKuda. Kuda asiri akatanga kufa paGhetto Crown, Alphonse akafa, Mad Marvin akafa, Boris akafa, Dadza D akafa. You know what I mean? I can go on and go on. I can go on my videos. I can pull up my videos. Njikutaura kuti pane video 16 vakafa muvideo imomo. Love day, what's going on, man? Franco uchimbomisa vanhu kumbare ko vari kutaura zvinhu zvisina nebasa rese. You understand? Ngatichengete masasa akuda. You understand? We have legends. Boris was a legend. Dadza D was a legend. You understand? Madezi aDadza D Kudanga asiko. Pane madezi padaita mavideo anakuda vaidzingwa pataigara isusu. If you know that. Ndokukutaurira ichokwadi. Tichita mavideo so vaidonzi imimi bva panapa wane musombodhi bva panapa. Straight. But yakazosvikawo nguva yake kuti akushainawo waisiya. Kwete zvekunyeba. Kuda akashaina. Blaza aitamba pamota oyo. Aiwa ndisekuru Gudo. Comrade Gudo.
You understand? Comrade Kuda ndo atakaenda nawo kuningi kumariro kwakuda kuzakajerera ndaimba ndaishaura ende it was a blessing, you know what I mean? Angobva kubasa kwaari kuenda taba tangomutaura kuti motikari iri kuuya mai manje nenhingi nechitunha chakuda iri kutoya mai manje parodhi apa gadzirira tende zvakanzi manje nda kuenda kudhini takati hapana chekuendera kudhini takatobva taenda naye comrade Kuda. You understand? That's how much people, a lot of people wanted to know Kuda, but my resources ndo anga asipo. Tanga tine boys akabva kuchiredzi, imagine kuchiredzi kuyazoviga Kuda. My followers, my supporters are Kuda. Two boys zakauya so vakatoti varaidza vachitotitengera hwawa zvitoita, but let's stay connected. Anditika takamirira mavideos emariro akuda because akawanda. Mavideos akuda andinawo mai manje akawandisa 20 or 30 anogona kusvika. Saka zvekuisa blame game kana kuti ndini nga akadaiwo hazviti kuti munhu amuke. Facts are stubborn. Remember that. But manyeba anorwadza. Inini mai manje nda kutobuda panze apa but ndangoona kuti pane chimwe chikomeni changoiswa nemumwe munhu chandisina kunakirwa nacho. Ndakati hame andimbopedzerana nemunhu 2 minutes ndisati ndabuda panze apa because ndatombonostora ndiri musnow ndikutoona snow yekutodonha zvinhu zvinonaka panze apa. Mumboona kuti kagariro kangu handisi kutombofara. Vanhu vanofunga kuti kugara kuforeign kunonakidza ka. If tables are turned, I would rather stay in Zimbabwe. Kuno kuti angouya zvainakidza mafesi pandakauya but mai manje akuti ndinakidza kuno kuCanada. Love day video yako ichaya kwekupedzisira kuna na May uko ndo waichauya usanyanyotya usamhanye. Video yako ichauya zvayo. Matanga ndambopedza nyaya dzakuda idzi. Nyaya dzakuda ndo hombe. Handiti. Because kune tumwe mavideo tunonaka futi pakati papapa. Kune tumwe characters twamunofanira kungonhonga. Of which today ndatozozviona kuti nandakatofa waiziya. Nasikazivi ndokwanisa kuita Facebook ne WhatsApp live at one time. Facebook ne YouTube, sorry, at one time because YouTube unoshandisa kamera yekomputer. Saka most time I update vanhu ku Facebook ndisika update vanhu ku YouTube. That was my mistake. I'm very sorry kune vanhu vazhinji veku YouTube vaiwana ma-updates late. If I did know, even ku Zimbabwe dai makatoona mamwe maclips ekumariro kwani Kuda asati aenda kuningi kuzakajerera. I didn't know kuti zvinokwanisa kuitika simultaneously. Franco unozviziva uri kumaraini, unoziva kuti vanhu vanotaura zvinani basa ireri. Aiziva vanhu havazvizive Kuda akapinda muhospital wakangani ndisiko kuZimbabwe. All of a sudden mumwe munhu akutaura kuti ndo wakauraya Kuda. Why? You understand? I see WhatsApp live now down YouTube and Facebook live. Zvikuenda simultaneously, you know what I mean? Saka ndanga ndisikazvizive izvozvo kuti zvinoitika. Yes, I'm on YouTube too. Nditori pa YouTube live ndinana climax
varipo Gideon and and a unity dash one love, you get me? But ngozi zacho ni chese chiripo pano panyika chinouraya. Computer chainouraya, phone inouraya. Mumwe munhu anogona kutokwira ndege yoputika mudenga zvatovharana. Saka unoti akaurayiwa nendege zvangoitikawo is mechanical failure or whatever that happened. Unogona kutodhiraivhira motika yako uchienda kana kumusha kana kuenda kumafaro woitoita kaaccident wotonzwa kunzi munhu api usina. Vanhu vototi sha ndobva kutaura naye manje, but hapana chavo chakwanisa kuita. Shoko rakasvika Eric, yangu ndichapiwa sha. Handiti ka weekne achandipa yangu manje. That's a simple answer yauri kuda handiti. Aiwa unongoziva but hatisina kuenda ikoko manje tikutaura izvo hazvina politics mukati. You understand? Kungotaura kuti vanhu, don't make me delete your comment, ban you or block you. Muchitaura zvisina nebasa rese. Even kana YouTube kana Facebook inotaura kuti make your comments friendly. Vanotaura. Inini personally ndine my emotions, saka ndikambotadza kupinda feeling station like I said, because iyo YouTube yacho neFacebook zvinotaura kuti watch your comments. Kana usina zvekutaura, kana wanyanya kugumbuka inotaura kana kupage kwako kana kuningi kuYouTube kwako kuti amadmin okusakadai hazvinei kwaumbondoona ikoko. Azviona? Unobloka munhu ka? Yes, I do block people. Ndakaona kuti munhu apfurira ndokubloka because vazhinji vacho vari kupfurira. Saka like ndokubloka, then next time you have to open another Facebook because azhinji vanhu anokomenta anenge achikomenta nemaghost account, saka it's easier for me to block you. Kana munhu ane 157 friends kana 200 friends, my chances hangu ekukubloka they are very high. In this day and age, munhu ane 52 friends ngokomenta zvisina nebasa rese, I block, delete and ban. Ziya zvokukomenta vanhu vane mafeelings, vanhu vakagumbuka kunzoko ende akatogumbukawo nezviri kutondinetsawo. Saka kana muda kunditsoma nenyaya yekuti hanzi ndini ndakauraya Kuda, aiwa musadaro. We had the very same situation ka pana Alfonso. Panga pane blame game kunzi ningi ndakauraya Alfonso, ningi ndakauraya chichi. How do you expect a person to feel after that? You understand? Hazvinakidze. Izvi zvinhu zvinenge zvangoitikawo, and like my brother passed away in July. Saka ndini ndakauraya futi. I was here. Nobody talks about that part. You understand? No problem yevanhu. Every day muZimbabwe munofa munhu, Minox wakauya kuZimbabwe vanhu vanofa, paunodzokera kuCanada vanhu vanosara vachifa. It's either kuti handiko kuZimbabwe kana ndiri kuCanada panenge pachingofiwa. Musangotarisa ka second, third, first namuhlanga.
Aiwa, tarisai mbari yese kuti vanhu vangani vari kufa mbari. Concentrate. Ziyai zvinhu zvikuuraya vanhu. Mbanje dzinouraya, mutoriro unouraya, musombo unouraya, sex chaiyo inouraya, bonde rinouraya. Saka zvinhu zvakawanda zvinouraya munhu. Vamwe vari kungoti musoro hapasina hanzi munhu atofa. Simple like that. Meningitis. Munoziva chinhu chinonzi meningitis, people? Right. Vanhu vazhinji havaziva kuti chii chinonzi meningitis. Meningitis inoenda musoro kubrain. Vanhu vazhinji vanoshare madrinks. Castor, koti recastor rinenge richinwiwa nevanhu 4. Kana mumwe munhu ane meningitis yake inogona kunge isikamuurayi, iwonwa imomo. Watora nemeningitis yemunhu, mukoti recastor yemunhu, woenda kumbobva kuti musoro watofa. I know somebody who died with meningitis long time ago. A friend of mine, agara muna Nwembo. Iyo nyaya yekushare koti iyoyo vanhu 4, 5 mesa muromo wenyu that small little thing. Aiwa, ngazvimire izvozvo. You know, amasesere anoshewa like that. A high blood pressure futi inouraya. Yes, I heard about Crucial. He passed away in England. I told you go to England. I heard about that one. I followed that. I think it was a couple months ago. I think Nasa Natombenda of Zimbabwe. I think so. But we like one. I understand it. Tina mdara wedu anonzi Muronda Murizo Eris. Aenda ku America akatadza kana kudzoka. Murizo Providence Ningi Baker died in America, buried in America. You understand? Saka munhu anofa kwese kwaunogona kuenda unogona kunofa. But yes, my drugs anouraya, but you know, hatisi kuda kutsvaga chinhu chinouraya munhu. Hatikuda ngopomedzerana chete kuti nhingi ndiye akauraya. Ndo zvandikuramba izvozvo. Une proof yacho here kuti ndini ndakauraya? Wakaenda kun'anga ino? Next time nditore wondiendesa kun'anga ndonongedzerwa kunzi iwo Germany, iwo murasta, iwo Mad Minox, iwo ndo wakauraya nhingi nanhingi nanhingi. Uri muroyi. Yes, Patrick. Meningitis spread through saliva, liquids. Yo akanwa pakapu paipa panosara ka liquid kako. So saliva yako iyo mumwe akanwa anogona kubatwa nemeningitis. Zvatoendwa brain, musoro unenge wakutopisa. Kana waunzwa wanyatsopisa chaizvo ka 3-4 hours anonge atofa nemeningitis. Meningitis is one of the most deadliest disease that is out there right now. But people don't understand that because munhu anongoti musoro. Haasi kudzokera kumashure kuona kuti chii changa achiita before. Utonga uchishare beer kana utonga uchishare whatever kana mbanje chaiye nani. You understand? That saliva iyoyo haina mirabo. Mbanje chaidzo hapana vanoshare mbanje, vanoshare mutoriro. Mutoriro is the same pipe. I know hapana aingonzi uya angofa. But reason inenge yakutaura nevanhu hanzi mutoriro. Aiwa. Iwo musoro iwo meningitis musaite count out.
kana uchirova mbanje dzako try kuputa dzako wega. Ina handitambidze munhu mbanje dzangu, kana ndotambidza munhu mbanje ina handichatora futi mbanje idzodzo, handitodi nokokutambidza dzangu ina handichadi. Wakatora bhiya rangu uchibva wapedzisa, takaenda murudo. Saka vanhu musanyanya kublema vanhu. That's why mutoona kumwe mamariro so kuchiitwa mafight. Vanhu vaswera vapondana, hama dzichawirirana nenyaya idzodzo idzi dzekuda kutanga kuda kutsvaga uroyi pasina uroyi. Majames acho akawanda simcate. Saka imagine vanhu vembatutu vaya. I'm quite sure you have seen them wachinwa boys zedu dzembatutu. Vanenge vane zikapu zihombe so. Munhu wese anenge achinwa from the same cup. Imagine that. How many places kuZimbabwe unoona vanhu vachinwa from the same cup? Nearly everywhere in Zimbabwe. Taura ako aluida hapana chisingaurayi, time ndiyo inenge yakwana Germany. You know? Ndo zviripo. Mukuti chiko jeki kuti mukoma upi futi zvamuri kutaura. Wazviona? Saka let's just stay away from sharing, especially pakunwa hwawapo. Let's eliminate zvimwe zvinhu kutaura kunoita kushoma. Hatidi kutaura kuti dai dai wanga usina kuenda kuZimbabwe, dai wanga usina kuzofa, dai wanga usina kuita zvakati, dai wanga aiwa, hakuna zvinhu zvakadaro. Mazinzwisisa. Inini kuno kuCanada kunoku ndishamwari yangu yakashudwa yakafa. Ndabva kutoimutaura like a day or two before kuti ona kaGermany. Kuarea kwauri kutambira iko kumakumba kwenyu kwaunogara ikoko kuri kupisa. Achitobuda mujeri. Kuri kupisa dai watsvaka kumwe kugara. Unzi ndakazvarwa kunoku achibosta. Ndakatamba nangu. Verenga news. Wona kuti kwashudwa mfana paningi mubhazi, kwashudwa mfana pabasketball court, paitwa sei ndagara mumba, haana kuteerera. Guess what? 2 days after, nditori kubasa, ndikuverenga news. There was a shooting in Driftwood Avenue, this and that. You know what I mean? Kuchiko chiri kuitika. Ndafonera blazi wake kuti koJermany wainzwa iri nyaya iri paTV zvakanzi mfana wangu kuti ndichimutaura kuti ndakabva kumutaurira 2 days ago kuti chila wasikuziva zviri kuitika panze apo, zvanga zvatoendwa because aiti ndakakurira ikoko. Wedzera. Sorry crowd of people because ndichiri nenhingi neflu nemaallergies. You know, saka I heard even one guy told me ndiri kuZimbabwe kuti pane mwana akabva kuZimbabwe akauya kuCanada 3 weeks abva afa nechando. Imagine pneumonia. Afa nechando pneumonia imbogaya. Munhu 3 weeks kuya muCanada. Munhu atofa. Zviriko Germany, handiti mukuziona. Kutori nevamwe vari kutofa vasati vasvika kuZimbabwe. Uri kuenda paholiday, uri kuenda kuZimbabwe. kuZimbabwe wacho hakuti kusvike. Kune mumwe anogona kutowinzawo kana hama yake, especially vanhu vechikurukura.
wachingosvika hapasina, but unenge uchiti chi dambowinzwawo amai vangu chi kunze kwenyika wambouya uzoona, kana baba vangu wambouya uzoona. Wobva watadza kuwirirana newedha yekuno kana nelifestyle, vajaira kunzwa kuti mamukase mainingi, vajaira kunzwa mabhazi, vajaira kuona tuvana tuchimhanya kunokuya lonely. Hakuna chekuita kuno. Inini personally I'm very lonely. No shamwari. Kana chida kutobuda panze, kana chiti ndikuenda samwe ndotoenda mukabha wake muChinese, ndogara ndotaura nemunhu wandisikazive 3-4 hours ndichitaura naye, but winter time ka andikaenda kubhawa muwinter time, ndotomirira summer time kuti ndiende kubhawa. So sometimes we have to think, tarisa weather usati wawinza parent yako kunze kwenyika, especially vechichembere avo vanosvika zvozvavharana wotogaya kuti kuchandakavawinzira chii zvaendwa. You understand? So we have to think ahead. Don't be selfish kuti just because mhinga akawinza amai vake kunze kwenyika saka dambowinza amai. That's bullshit. One. -25 yakawandisa. Mai manje tipa -4. Ndikubuda panze mai manje. Ndoda kukuratidzai zvakaita panze mai manje, snow iri kudonha izvozvi so. Ndichingopedza zvandiri kuita ndobva ndanobata shawa waiziya. In maybe 2 o'clock Canadian time. That's 8 o'clock Zimbabwean time. That's about 7 o'clock UK time. Mune muchindoona ndiri panze apa, ndichikuratidzai snow zvairi kuita panze apa. Haisi kujaidza ka snow iri panze apa. Utaurira munhu anofuti ndada kuuya kuzoona snow haisi yekuona. Inouraya snow iyoyo iri panze. Unofa. I have to go buy my groceries manje nditori patight. Handina kana chandinacho kubata munyato wacho. Mbonotenga madrinks plus ndoswera ndiri mumba waise, saka ndinofanira kumboita ndichimborowa nemhepo. You know, chimboonawo zviri kuitika panze. But anyways, maybe ndinofanira kubuda ndisina kuzviita naye. Because ndakazviita ndazvisa chando futi. Toita seya. Mandibude ndisina kuzviita. Ndozozviita time ndozvinenge zviri correct. Because wakarekedza kuzviita kafutika kuno vazhinji vanofore diaspora vazviiteka. Bhavhu chairo vashoma vanozviita. Although kune mvura inopisa. But anyways, see you on the outside. Maybe in 30 minutes. Yeah, I'll see you on the outside. Ndovhita ndadzoka. In 30 minutes, I see you on the outside, people. YouTube nendisiko zvangu nendiri kuFacebook. Ndokwandinenge ndiri. Because nendisi computer nendaisiya padeni. And so thank you very much, everybody. And please remember, Kuti, my videos are Kuda. It's like a treasure. It's like gold. You understand? Arikuuya msatye. Handisi kuzviitira maviews. Facebook haindibhadhari. Ndakakuratidza mari yandopiwa kuYouTube unoseka. Wazvinzwisisa? Zvamunofungidza YouTube inobhadhara chichichi. Ndozviitira kunakirwa ini. Naitonakidzwa nezvanenge nchiita. Mamuda madetails eMugerman. Muda kutumira nenhengere nebhengi kana kuti nechindo. Munongotumira paGhetto Crown Minox nhingi chichichi. Ndikuya ndikupai nhingi inonzi Miratoni. Maindikupei phone number yangu.
kana ndapedza zvandiri kuita climax ndokupa phone number yangu. Saka anyways, what I'm trying to say inanditire zvinhu maviews ndotinakidzwa handina kuita popular today. I came from sound system business. I used to play basketball. Kudara. Side ndatomboya kuCanada for Mbare Bulls. Ndichita zvesound system. Side ndatomboita zvekuya kuCanada. When I came to Canada, I even became popular because kumaraini kwedu vanhu vazhinji vaindoona unoziva munhu angoyambuka usoti wedu waendawo waiziya. Silverstone sound is my sound. Vanhu vazhinji vese vanoziva kuti takaita mbiri kuma-90s. Mbiri inotyisa. So popularity yangu haisi paYouTube or paFacebook. Vamwe vanhu vakatanga kunzirawo paFacebook. It's not a problem. It's you know, I accept it. It's my pleasure for you to know me. Ndaibuda munewspaper nekubuda paTV kudhara kuma-90s. Parade ndichibuda mumagazine kuZimbabwe. So I'm that person that I just want to express myself to everybody, but at the same time, patakatanga zvekuita videos, I was with John Shop, Taliban, my nephew Gaki. We wanted to capture these things, lifestyle yedu. Why is here? Saka, please, I don't do nothing for likes, for love or likes, nothing. I just do it for me. I'm just selfish like that, and I do it for you. We are all one family. Love or no. Bless up. You get me? Take care, Ndika. Mosara zvakanaka. I'll see you on the outside in about 20-30 minutes. Munondoona ndapanza apa. Ndombokuratidza snow kuti yakamira sei. Ndakaenda kumashops. Kawani. Take care.